mbuya mwandihamba. Silia. Ukachitupa chako ni mara magu. Mambo ita. Jomgade. J-O-E-L. ID number. 13 stroke 66 54 47 47 G30. Serial number 077 088 sorry 0788 64 Wewe nitakumbera maoko muna muita kuruma. Nitakumbera maoko kule. Kumbera maoko. kumbirega muri bosamusha Kumbera maoko, unokumbira uno. Kumbera maoko. Kumbira maoko. Muna muipuruza. kumbira maoko tisisu wadare tisinoto watangira ndeti iwo vapuruza nawo Nangrenyanyi. Kizwa. Inine. Amsoro. Kameni. Makota yenu. Ya inini ndakaona nemwana wangu unosvika kai anga aripo zuva racho wakasvika zuva rofota kubve kubunda kwaanoshanda akati tingati yandiani wangati ndini mai ndatosvika ndatiri kai ndimbomudongorera ngati haiwa zvakanaka ati pane mvura here ndingati mvura iri pano asi yayekubikisa ati amira ndechogeza ngeinotonora kubanzurwa koti kusvipa wotore bhaketi rake svikei woende kubathroom woende kogeza wazopedza kugeza kwake wopfeka wouya paano uchiuya manje ndo paanosvati ndo panoti ihuku here zirikutetomo muchini kuonini kudo kuzwa chiri kuangera ndo paanochiti cheo kudownstay kwangu pane omba yetinoite downstay iriyo inogara akwasha mbeyo saka downstay ino ndo mwatinoisa maroja mazuva tinonga tiine mukanena ndo munogara maroja saka epo akati maroja ayafaniri kubikire mukati mweumbeyo panofanira kuakwe kitchen inobikirwemo kuti umba dzisasvipa saka iyo kitchen iyoyo mazuva anaye mvura ino yakatoko yotowa nemarata acho akandobatana nda yakasonga ngesimbi akandowa akandobatana nemadziro saka iyeye munhu uno ndo paakachienda mache pamarata panapa kuchitatanuka marata anaya saka mwana wangu ndo paakazoti mai muri mwera kuti
ndingati angati uyai uno kune munhu uri kutatanure marata une. Ini ndotobuda iye wochitotaka paakaona kuti anhu emunomwo atobuda mukati mweumba ndopaakati tarya kurauma kudzika kudai woguma ngenjira inoenda kwaparadhai adaroko koko wouya kutena kuti uye kupetuka kudai kukwidza. Zvakayakati asi munhu uno mai asati anyanya kukura richakaite zero doko akapfeka hembe yegirini neturauzi yakasvipa ndo yaanayo. Asi mazero madoko anhu haiwa kuti murume mukuru achi mazero madoko. Ngati angateya ngati wadini apapa angati ndada kuzorumba kudai watopoterera nehunu ngoti dera kwoumba kwako ndakaronga makodhi ehuni ariyo saka asi kuzoaona kuti wazopota ngepari. Ndikati anhu ndinone chiti chokudini zvakaiwa watonga watumwa ndiMwari kuuya panapa kuti uone zviro zvino zviri panapa. Amusore dai ava ndivera yambira kwakuchigara topinde munhu torya topinda torara tapedze kurya kudaroko tingati hapai torara toenda kuzoti kubanzi kwaedza fumirei wacho tochibika hezvo zvakadai ngatidai mbuya ngatigurisire fumirei wacho kwakuchiuya pamusoro ngatidai nyaya yenyu muchidimbo tiri kuti chinyi mwakaona mbavha pamba penyu ndiani mbavha yamwakaona? Munhu watakaona fumirei wacho takazoona Loiti echiuya echihamba isisi taakurya breakfast remangwanani ndo paakati munhu una akaba kudaroko wakasiipo zvihenge zviri ndiye exhibit yatakabata isisi azodaroko fumirei wacho ndo paakachiuya echichonini echichiti mwakaiona here mbavha panapa wakadzunza ega isisi hatisi kuziva kuti ndiani usiku wakadzunza ega. Ndio panoti maimesi wakaiona ngei mbavha iwewe munhu wandakaona echirumbe kudhaka kudai ungaiona here mbavha uri iyo kwako kwakadzama akati ndakaiona mbavha ende mbuya here achapere kubirwa pano. Tochitogara hedu zvodarika hazvo zvatodarika akati zvihenga zvombuya maimesi ngatitotsetsa. Maimesi angati hatitsetsi ndiyo exhibit yangu inoda kuzototaurira ndiyo ana mukoma kuti izvi zvandakaona pano pane mbavha yaida kutatanura marata. Kuchizoti musuwai chate mwana waHeadman ndiwo wandaone mbavha. Handisi kuiona mbavha ndakaona madhoo ekudownstay akabeurwa akachekwa makii acho akandoti ponjo padhoo racho roiro. Inini ndochitobve kumunda ndichichitakura magwere angu ndikati chini chendinoona chino baba auya kania baba auya here baba apinda ina auya azonditekesa ngei. Inini ndochitoti ndombopinda ndingati asi uko handiko pekuchengeta pasuwa. Inini ngandipindemwo ndione kuti umbori yenani uri mukatimwo. Ndochitopinda ndechoti pindei kudai kati baiwe pandakandoti dzii kudai kusongana nemakiwo kusongana nezvihuri zvandoti njoo apapo. Ndiani waimushanjira zvese izvozvo? Mbavha ino here yauya apa hatisi kuone munhu ndakandoona makii nezvihuri zvakandoti njoo padhoo rakabeuka mawindo akabeuka. Ndo pandakatore foni fonera ndiye adachifonere muridzi unogare muDownstay uyu. Kumbira maoko. Kumbira maoko da. Nawo. Pamusoro imambo ndakadarisa. Ini ndakabvawo kuchipinge pandandiri. Ndakabva kuchipinge pandandiri. Ndinozi mwandihamba phone free. Saka ndabva kuchipinge ndakatosvika pamba mbuya anga akanifonera kuti pamba pakadini pamba pakapindwa. Ndichobva ndasvika ndichisvika pamba ndotoona shuwa pakadini pakagwadurwa sekutaura kwaita ndobva ndapinda mumba ndochiona mumba hamuna chakadini hamuna chakatorwa
Saka zuva rakudoka ndakutogadzira dhoo ndopakauya Lloyd ubva abuda nesaidhi rekubva kumba kwawo. Achisvika Lloyd wakatoita zvokuvhunduka. Ini pandasvika pamba windo repabedroom pambuya rekumabhazuva rarakavhurwa. Ndotofonera mbuya anga aenda kumushando ndikati mbuya windo rakavhurwa masiya makavhura windo. Mbuya akati ini kutanga rinovhura mawindo ndikoshuva mbuya ari kuega pamba avhure mawindo. Ndotopinda mumba muya ndotobva ndatarisa hapana chakatorwa. Saka ndaita conversation naLloyd tichitaura tese manje. Ndikati hapana ndimodini motibira pana vikazi nditomboziya hapana zvaanotodini zvaanotoziya. Obva aenda that mangwana makuseni manje obva achizoya ndiri kugadzira dhoo. Saka achigara tichitaura manje vikati saka iye hambavha yakatopinda mumba mwenyu yakatora macontrol aine mabhatiri enyu. Ndikati iwe mufana uri kuziya sei zviri mumba mwangu. Apa ndakabirwa wakutotaura exactly zviri mumba mwangu neorder yazviri. Ndikati hapana chakadini chakatorwa but ini ndakususpecta iwe because haungatauri zviri mumba mwangu ka. Iwe usambobvira wapindemo since teigara tese unosvika pano but mumba udini haupindi. Obva ati ndandiri kubika. Ndikati saka chimati tidye. Akati ndopumhanya pasekuru kotora chikafu hanichamiriri kubika. Kubva apopo ndokupedzisira kusvika pamba isisvika kwese kumashure isvika everyday aiswerapo pamba icho but kubva ipapo nanhasi gumbo rake hazi pamba. Naho. Pane chiri kutaurwa apa pane chiri munopikisana nacho here kana kuwandudza kana kubvisa tiziwo kuti hanzi zvakamira wani maererano nezvinhu zvataurwa ndimbuya aya kuti hanzi ari kubirwawo pamhatso pawo. Munhu wataurwa apa ndiani? Ndiwe munhu unopindura. Ime muri baba kunoswera imbwa mukapupurira imbwa yekuti imbwa haisi kuba zvitiyo zvanhu munodini? Kuwedzeredza ipapo wakomana musati madairi akaziyai kuti zvese zvamakaita zvakaonekwa saka ndichazivi kuti muchazvitaura sei. Kwete kuzotaura zviro ngekuoma kwazvo asi kuti ukangodaire nyaya yako mune zvakanaka ipapapa zvinotokuitire zvakanaka mbozi unogadziriswa. Ukazomirira imwe yacho yaya haina kana pressure bai topinde. Zvakara izvo mbuya hakunyepa zvikuru nekuti nandirambo pandaitoendeyo kwambuya kwayona ndaitoenda kutodya magwavha ndo andaifarira nekuti ndo pamuchero wandaifarira kuendepo pambuya Meshi. Ndo zvandaienda kodya chive pandaenda ndeienda kutamba nawo. Asi andaitamba nawo ndaitamba nababa pia kana pasina baba pia ndaitamba nazukuru awo anga aiwiyo. Mbuya mandiri muripo ndichada kumupinzeni waita basa ndamutenda maningi mwauya mbuya mandiri For kuti sure. Ida kumbura kufoira kana pandazwa mai apa vachitaura kuti zvihinga ukazviona here? Hauna munhu akatombo wakazodzoka mangwana acho makuseni kana uchingopfuurawo wako uchidembedzana nevanhu vakanga vakabirwa kwemaizoti zvinge ngatidye izvi hauna kutorya zvinge. Mbuya ndiye here wakadya zvingu? Takandoona paakavhunduka kutiza zvinobva akasiyiwe zvihenge. Ndiye here wakataura? Ndiye here mangwani wakazoti kwahai mbavha ndakaiona ndiye here? Eya chitaura maonero akaita. Kana kutofonere mwana wangu uri kumunda unotodaira achiti hongo. Unobvumirana zviro kuti wakapa kana kuti hauna tizwe kubvapo uri iwewe. Uri kuramba mugabe ndo yapo uri mwana wako uri mubvumira here kuti wakaba kana kuti haana kuba? Handisi kumupa mbohwe kuti akaba kana haana ndanga ndisipo ini kutonzwawo zvakanaka. Mbuya mandirini makambobirwa? Asi mabirwa pane kamudye makaona kamwana kadoko kari pabanze? Kamwana kadoko kanaka muri kukaziva kuti kanga kadini? Wakabete munhu wakaite wechidiki wanga akapfeke sheti ine white mumaoko mwayo
Okay, zvakanaka. Ndoda kutaurawo chimwe chekuti hanzi Mugabe panoswera mwana aupazivi. Ndiyeti panoswera mwana aupazivi aufani kunyanya maningi kuzvipupurira. Pazi pabiwa Mugabe wakauya uyu rapa unogara ichiti hanzi unogara papenyu, unogara pamusoro kana pazasi? Unogara pamusoro anditi? Wakauya ichiti hanzi pane mafoni abiwa nemabhegi abiwa. Tiri kuona mwaiona TV anditi? Mwaiona TV kudaro muchozoona zvinhu zvakudai nekuzoona kuti hanzi makabiwa. Mugabe wakauya Mugabe auya wakati hanzi pane munhu udaira mafoni. Eidaira foni kudaro mafoni ane yakabiwa. Saka tikwedza kuda kufonera foni ine rubatwa ndibhoni mahwiri. Ndinyeperewo. Asi mbuyawo akaona mwana mudoko. Iwo uchienda kuchinja iwewe nemuzita rako kuti hanzi bhoni rudaira foni. Kuchinja mapurisa kuti mbavha yabatwa yakwenda kumapurisa kuti ningine unonga akaba kuti iye nawabatwe munhu yana kumaswe. Uzviona rezvo. Mabhegi acho akora uzoatakura sei anako. Pakundoasiya paruwanzi. Ende chida kutarisa kaere. Imbwa dzepamhatso pemunhu. Kana pane imbwa pamhatso pako. Next door yacho ndiyo inowirira nembwa dzako. Mwazwa zvindataura? Iwewe imbwa dzaizo pane imbwa pamhatso pawo nepambuya. Imi munogara pa next door pacho. Asi imi maizouya muchitotamba nembwa dzacho muchitoenda nekutotwara zvinhu. Kutora kuti iwe involved panyaya yezvinhu zvanga zviri pachi. Mapazwa? Kune kurerusira wabhoni, unozi bhoni anani uyani wapa uya? Mahwiri uya. Sure, wakatobatirwe iyi achibva. But hapana hato ya manje ari kufunga kuti iwo akabatisa munhu otofunga kuti akangwara izvi zvimatarisiro urundika. Samarika siyana nini wazvizwa? Ndiripo pakwama. Imi mukoma mati uyu maona enda yenyu pane zvakaitika mazotarisa wakauya chacha ndopi pakati pakomana tu. Ndoyo mfana uri pepo top. Iye ari kusvisa sese. Awakaonera wakaendere papo. Siya kadaro ndara dzimbara. Wakaendere papo. Baba para que dentro para família. Ukasvika pane zvakambotaura nawo kanga abirwa. Anda pana. Hauna zvekutaura kuti pane zvakati mumba mawo. Zvimwe weshe unako unoda kudzingise baba wako pawanogara. Rega uzwe ka. Vanogara baba wako. Ndiyeti kudzingisa baba ake paanogara Mugabe. Unobvepi? Mount Selinda. Sabhuku wako ndiani uri muno mwetinoziya kuti anzi unogara. Sabhuku wangu muno tina amakocho. Anokuziya kuti unobvepi? Anokuziya kuti unobvepi? Transferring letter ere inokurifeya kuti wakabva zvakanaka ku Mount Selinda. Posto zinozi Mugabe atikuziya. Mugabe wacho mborupi iye uya ere. Abvunzo, unori mubvunzo kuti anzi ziyani. Because ukada kutarisa ana ako kaira ana ako ari kubaka. Echiba kudaro ka ari kutishaishira nharaunda yedu isusu. Ameno Mugabe, akazwi Mugabe. Ndandi nacho John chacho. Chipepa chake chakanyora. Ndi Mugabe ka. Mugabe ameno. Ndi Mugabe. Inde ndotobvunza tinganetseka. Uyu wacho unogara masabu makocho. Pane munhu ari anofana kunge achigara mwa anotoziva kuti anhu ari kugara muvillage mangu ndiye akanaka ati. Munawo ere muregister menyu? Mugabe amuna. Ari chitupa unacho. Muna kuti hapana munhu anombokunyoresa ana chitupa mabhuku rekutanga ndo ranga rekwachaire. Asi iri saka chienda yakuna sabhuku wenyu mogasisa zvinhu zvenyu. Asi zvitoda kuti tiite manje. Ngatimbokuza munanze mune anhu nyaya iyi. Because kwa sabhuku kwaakude kutoenda ka kude kutozwi ngagare zvakanaka aine mabwarara. Izvazviti. Oni pamusoro mamu Mugabe unouyu
munharaunda munombunasozikana kwake kunonesa. Wakadanana nemwana wako achigamba unozwi uBresi. Pakurwa isimba. Ochobara ana awawo airi awo. Mugabe wibi echibvunza mwamuna wangu unobve kuri? Asaitaura mwamuna wangu unobve kuri? Kurambana nemukadzi wake wibi wakati mwamuna andichakudi. Ngenyaya yekuti hai kai kwako andikuzivi. Ukafuma wakafa ndinokuise kuri? Usandiningira. Ndikafuma ndakafa unoendeswa kuri? Anditika. Akazi ukafuma wakafa ndinokuise kuri? Saka inini hangu newe achadini? Andichakudi wibi wochorambana naye mwamuna uyu. Uchindikora kwachodhi. Ndokusara chigare pano gara paya. Kumba kwake pakazomboye muni murume waitengese migoti pamabhizi apo. Uchoti kwa handine hama yangu inozi Mugabe. Uchi baba ene sarekera reke twabo kwa ijore anani woerei. Chikati yasaka mutengese migoti muitendera munombogara pari mwoyo muno musikazi ndakamboite pahama yangu. Paoni napo. Panozipani. Panogara pacho pamabhoye. Zvikasi asindakasvike musuwo kuti anga ndichoashirwa. Pendakatozoenda seconds. Mugabe uyu wakatotize kwende kogare pachigamba kusvike munhu wokuti 12 1 2 3 kubanze pakaedza uyu ari kupi ari pachigamba kutize mwenzi wake wewe muenzi kwezo ndoti hwe kwenda kwakasiwa nehwano kwezo ti hwe muenzi kuzode kudai o Mugabe asi kumuona wakabandoenda muenzi yena uwo wakabandoenda muenzi aenda ana kuzongodzokerepo futi because uyu wakati kuti ndikazika nekwendiri madhiri ese anokutika murume anazopetuka he munomu unototi akandouya unondouya eitengese migoti yake asi pauyu haachaendi ngoti wangaramirwe mushange uyu. Pamusoro amupepera kumba yanaya kwana sekuru awo ngekwani? Kwana sekuru anaya ngekwani? Ana sekuru anawo kwana sekuru acho Baba mai wakwatakarorera ndipo pachigamba makabuda ndakabvisa munozikana iwo uripe mukadzi wenyu mai akazosiyana uri kupi uri kumwe mukumusha wakaenda akasiya kumba kwavo. Saka imwe mumwe chigara pemuri kugarapo muri kundoti ndiri kundogara hangu mwangorima muno. Alright, zvakanaka ndopomusiya. Iwe mukomana iwe waenda pamba pambuya aya uchitaura kuti hai mbavha neiziya waiziya pazvipi? Ainyipa kuya. Ainyiba. Anonyepa? Ndiwo akabirwa? Ndiwo anonyepa? Akabirwa akundinyebera. Asi wakagumepo haire pawo pambapo zvihengezo zviripo? Anozvona akazoita alright, zvakanaka. Asi mbavha isi wakambozwa ere usiku pechirezi kunozi mbavha? Saka waizobvunza mbavha sei? Waizobvunza mbavha sei pamhatso paanhu pousina kana kubvirawo zvinhu? Ainyiba. Anonyepa? Awo yake yawo? Awo yanonyepawo. Akasvikira wechitaura kuti hai mumba mwenyu mune zvakati. Bvunzai mutana mudoko wane zvese zvekutaura zvairi ndogudzumbere. Excuse me. Awo akasvikira he wechitaura kuti mumba mwenyu mune zvakati. Kunyepa he kwaari kuita? Awanga asikanyepi ndai. Unozviziva kuti wakasvika ukataura? Oh, ndati unozviziva here kuti wakasvika ukataura? Wakasvika ukataura nawo kuti mumba mwenyu mune zvakati? Auzi? Uri kuchema ndiyo nezvokere pana baba. Iri kuona kwese kuri hatingatongonetseka isu nyaya inenge irimo. Pane vakataura ava vachiti pakazobude zita ramahwire rakataurwa ngevana here kana rakataurwa ndibaba? Refoni yekuti foni ina mahwire kana inani rakabude kuvana here kana rakabude pamuri imi baba wacho? Ndii makaritaura mai mazviziva sei pakabiwa foni? Anga achishandisa foni achifonera foni dzakanga dzabiwa ndi baba Odi. Makabviziva sei kuti foni inodairwa nemahwire? Chakaita kuti sorry. Isusu hatifaniri kurera mbavha mwazwari. Nditi hatifaniri kurera mbavha. Imi kana wandifarira kana usina wandifarira kani. Gara wakadaro. Izvi pamisheni paonini apo pahodi apa mabhanana ari kutemwa every day. Yotemwa every day anhu acho tiri kuwaziva futi atema mabhanana ewo. Handiti hatiwa tisina kuraraba Mugabe. Baba unaze baba nani apa pasera paya.
Twatemuziya izvi zvese zvemuri kuita. Hatisiri anhu adoko baka nokudini. Kundonyara tide kumuona kuti hanzi zviri kudini. But machi mwakuuya machini afana yenyu futi mwakuarecruita futi. Ndiwo akuita kunga afana yani auye apa panya panozipana apa paseri apa pamhangiri panozipana. Anozana nafana aya apa natarisana Britton. Apana Britton. Ndizvo zvinhu zvako. Yambare ita kutamba iri. Mwambare munomwe. Akumana ngatiite zvinhu zviri straight. Kana uchiziya kuti hanzi wakananga uri pari uchibva uri pari ngatiite zviri straight. Tikadaro uruchengetwa kudaro utoshandawo murubudawo zvemagoridhe zviri kubuda munomu uri kuendawo kumakomba uri zviri kuita. Ndiwo uri kuita zvinhu zviri kuita handizvo. But macho ukada kuenda kobira anhu acho emunzvimbo yacho waakudini. Musadaro. Ngatiende kuna amwe anhu ane zvekutaura. Ala zvino chikorera ndi. Ameno abvunzei. Mwenda uchikorera pane. Unoenda ruko uyu. Unoenda kuchikora here? Uri kutodaira uyu kandiye une yese uyu. Uri kurwadziwa ngeupenyu hwatemererwa babake. Uyu unonga ari right mukati mweupenyu hwake. Uri mupenze. Ngambotaura iri zimundimbira iri. Ungambotaura mfana utizwe kupedza ndiye. Jezi namba 9. Uchinjiri kunetsa iwo. Mukoma akamboane zvekubayira kumhatso kwenyu. Inini ndinoda kubvunza kuti ana aiuya kutamba nani apa zera ravo ana paibve kumhatso kwavo kuya kutamba nani aitamba nani apa maitamba nambuya here kana kuti maitamba baba Boniani amuna mhinduro here Mfana kwaya waitamba nani poenda kwa mbuya. Azukuru ari yacho apapo ngoti hapana mwana mudoko peyani apo. Ana ari panhu akuru ega asara apo. Maitamba nani? Mwana baonu wisi. Ani? Dila nacho asiri futi mwana mudoko. Dila ngani nikaoni. Akasikaondirwa. Ane makore mangani Dilani kacho. Dilani wacho one makore mangani. Mukoma ngoriwa. Saka ikumudaro mainye kumuje pane zvotoro hema nako wewe. Ana ya mambo ape unini amwendai mweni kwa aise kumhatso iri anotaura chokwadi yake. Abva ataurana na babacho aremba ngekurye zvekubaya. Ngaende seri. Mambo tukumbiro afana anogara ega. Dai mwaitoti babacho aone anaye. Anaye ari kuba ngenyaya yekugara ega. Ngekushaya chikafu pamhatso. Babacho iwe unogara na baba here? Every day unogara nawo. Order. Pari pa group yemakudu. Ngondi unoiona. Ngondi. Pane imwe inoziva zidhodha konza rinokarereka. Unotorona through kupinda. Ndokana tega. Mfana uchaibvazwa. Kana usati waibvaka here nyaya kubaka here uchaibva. Pamusoro ngatimbobvunza babacho. Baba kugara nana enyere nguva yese. Sorry. Tindigare nevana izvezvi zvinoni ndanga ndakamborwarirwa saka ndiri mukati meurwere panga ndakabuda mai guru ndakavataurira ndati amai guru onai ndarana ndakurirwa ndakumboenda nemurwere kuchikumba pamutambara ndo ndakazoita pamutambara papa usiku saka pandakaenda pamutambara ndo pakatorwa nguva yakati rebei uyu echishanda nemuzukuru wangu uyu atichaira pachigaro chake. Saka nguva iyoyo yaitika zvinhu pakazobuda nyaya idzodzi. Ini ndo kuchizofonerwa unzi no uri kwauri hako ikoko asi zviri kuitika kunoku hausi kuzviziva. Saka ndo pandakazoti regai ndiuye ndichiakamira sei ndotombosiya murwere. Muruziya kuti ana ari kubaya here? Handina chandaisi. Hamuna chemuruziya. Saka asi muruziya kuti makataura kuti Bhoni Mahwire uri kuba. Ndakazvitaura. Asi ana yenyu echiba. Haleluya. Ndizvo zvoga. Aiwa ndinobvumirana nazvo. Murugota moti wembavha nekubudikidza kwewana wenyu vanonga chimupa zvinhu kuita kunga Britton.
Briton mwana wa Briton anzi kuba aba oenda kuna baba opo baba wao kuti baba bataona hapa. Iye no gara wakadini. Kufundisana kuba. Usanqenqenqe ndo zvilipo. Wapedza wakwenda kuti bhuni mahwiri. Ndaida kuti baba Mugabe pane nyaya yakambotaurwa here muchizi yemuterebheki pahude tobva kuchipinge muchizi pane pasuru rido kuende pana mbuya Mandiri echichiwe apana mambotana pafoni musaramba ndakazi audio yenyu imwimwi muchibhuye pafoni ngenyaya yekuti tiri kuuya tingaisa pari pasitepe vari pahode ndiri kudzakepo paite nyaya yefoni yabiwa kwambuya Mandiri ndakaona audio yacho muchibhuya imwe pavoisi imwe musharika pane mapurisa akakwendiri audio ndakaizwa muchibhuya pafoni mazwa muchitaura pafoni imwimwe panga paite nyaya yabiwa foni kwambuya Mandiri msaiziya zvangu mabhegi zvikazi ndiri kubva kuchipinge ndiye munhu yauyana etisepa imwe mungati pari sefi ngepari zvikazi iseka pahode tosangana pahode amunogara pahode here kuti ambushe masi pahode amuchazvizivi amuna kuzouyepo hamba kuziya kuti zvabva kuna nezvi ndamubvunza bvunza iyona iyo varume woyo zvese zvamuri kupindura paziyai kuti hazvina tsitsi kubaya zvinhu zvese zvitorwa apa zvakaprofitiwa ndizvo zvakaprofitiwa kudaro baukuru ndichimugamuchira inini munhu echiuya nemunhu kwendiri inotanga ndamugugula ndomuindaneta ndodini zvese sori chingezi chakazodai asi manje uyu wakabauya nemunhu wake echiuya nemunhu wake bakutaura kuti hanzi munhu uyu wakaba foni aba foni uri kudaira foni chiti hanzi ndiri pakadai ndiri pakadai ndiri pakadai ndiri kunyepa ndichobva ndatamba nemunhu iyena unasa kubvunzisisa akati handina kanaka na foni then ndichoti nyaya inoyi yapera tichachizoona kuti hanzi tibatane kuti zvakamira sei mwakauya nen'anga imwimwe mwakauya nen'anga kuna mama muchiti n'anga inoyi toda kuti n'anga inoyi itoti hanzi idini ibate zviro izvo zviri pakadai because n'anga inoti hanzi kandi toshanjira kana zvekutodinowe muchitaura through muromo wenyu pasina inini ndambomuti hanzi ndai mwotsvaga n'anga ba muri kuita ikomoka mwega kutonga munhu wakabatwa nechahwihwi ndimi mwaitsvaga n'anga imimi zvinhu zvekwamandirini mwakutsvaga n'anga zvinhu zvekwamandirini ameno Mugabe na Mandiri mwakafanana mwakapota nyezvi nganga kuna mambo munamezi kumbo wakauya neng'anga kuna mambo uchiti hanzi mambo ndo anouya neng'anga kwauri vice versa ndotanga kumbukubata tinatsokuona kodomboenda chacho wouya neng'anga kuna mambo chekuti mambo ndio anokutsvagira n'anga iwo ndio wakuya neng'anga pakakanganisika uchiti utira nani Huyo anadzidi maidu kumutoa. Mwa Mandirini order mwa Mandirini kana mweida kutsvaga vanhu vese ari kumudira gaire ndiwo family kutanga naro kumudira ndisati ndaenda kung'anga ndisati ndadini ndiwo family kutanga iri kumudini because imbuka dzepa mhazo penyu anotamba nadzo pane imbwa vakatanga kudziura imwe yacho yakanga yatobereketwa natwakazosara tokofo ichourawa futi sakati ngechekuti pabiwa kuti ati ndiwo kanti handiwo mageti akavhurwa kana vakasvika pana mbuya ngoni manese vakaona akavhurwa ngaari kumusoro kwoumba yacho kuti ari munhu wakabva ngedzasi dzasi kune geti dzake kuendodai ndo pakapane mubvunzo wakaita kuti baba Mandiri aende pambuya ngorima aende kwabhongo unaenda birwa ozoende kuna Mugabi ofunga kuti pamwe vana vashandi saka unokone pawindo wendakazoona through the window ndakati aonai baba kamunhu wako kakaita kakomana kadiki iye wotomona wokwecherodze windo ndoti musavhura munotemwa ndiye ngesimbi dzaanadzo idzodzo idzi asi zvinoshamisa ngezvekuti tichitambudzike kudai wakaichizoti every day hatirari mukandorana ndikutsira masikati kudai tatisikachabva ndazoti baba minirizoni uye imbondigadzirirawo henyu dhoo ringe kuvharike rimwe rachitoti manhiri aya totsvake masake ane mavhu mapuwe kutsikire madhoo aya waindopinda wakandopinda within a minute kudai kusvika kwake wakamire pakatini kuti asvikire height yekuona kuti vanhu ari papi
Saka ndakandoti budei kuenda kutoilet wazotosvika foni dzazipa mushwamu dzatoenda. Ndikati matore foni mwadzitorere kuma 11 dzeusiku. Fumiro wacho sere hoya watore tuzvimbudzi twenda andinongera futi. Totoenda futi. Zvimbudzi zviya zvatotorwa futi nemachaji acho apa titoona kuti fumbi horya nesadza mumba mwacho. Kwaurye sadza. Kwatora nemapesa anga ari mukwachibude pabanzi kovhera kuvheta mapeso. Echipiri acho wainangisa andori muka kitchen karimo wotonoti amuna mbuda yakaone mari wototora woenda. Asi my question is Dora magate aivhurika ainangise kumusoro side rekwawo ndokwa kwakanangise magate handisi kuti kana ndiyo kana ndio asi ndokwa ainangise magate ndofambe mumamisha mwevanhu ndikati vanhu we ndakufamba ndichiteere vana vanozi vanobe foni zvakaita kuti baba mandiri naende pawo kuzwa kuti uyu wakaende pambuya ngorima ini ndoti ini ngandichimbodzikawo ndakadai ndakasvika pababa mwashai ndobvunza ndobvapo ndoende pamwaramu wachi zvikazi mbuya hapana ngevanga varipo ndikati unombozi unobema wachi foni uripi zvikazi ambavha yacho panonasa hapana ndichobvapo ndichoende pambuya dozen ngori mdhubes ndikabva ndabvunza futi ndandine list zvikazi list mwamboipuwa ndiani ndikaenda ndopuwa zimbwe ndiri kufamba ndomune ana anobechi mafoni saka indire foni idzi dzakatorwa vakati chimbofamba imberi ndikati muchikunamatira here mazuva ano zvikazi ndinonamata ndikati havachinamata ikamutsvake kwakaende foni dzangu zvikazi chimbopindai nenzira vati amen chimbopindai nenzira foni dzangu achimbopfurai nenzira baba emwana akandobuda zvikanzi musi unoti kwanzi mwakabirwa uyu papasina bo oright ndichoti kusiya ndikati ndati ndimutaura kuti ndinodei asi foni dzishaishamisa-ke dzairamba dzichindofona halo uri ananiwe futseki mani usandibhonge uramba uchifona usafona umwana wakadai kazi handiri anani uri anani yamboti halo ngevoice rechimwe zvikazi ndiri anani wekwachidhumo apeno zita rakashandiswa here umwe musi yofona zvikazi ndiri mupurisa ndiri mupurisa ndazwa nemufana wangu kuti makabirwa chaizvo imwe uyu mwana wangu oti kubirwa sei ana mai ndiwo vakabirwa kumusha zvikanzi ndakazwa nemufana wangu kuti makabirwa chaizvo zvakanyanyisiri Next door, pane zvemunoda kutaura here maererano kana ndiye paunini apo kana ari kubirwa. Next door yacho ndiye mukadiro. Kana next door iri roja iri rinobva iyo kumauti Gariende. Saka muchiri kufanana naro here kugarisana naro pemuripo nezviri kutsanangurwa apa ndokuti tione kubuda nesolution mambo aone kuti oita sei kuti mambo vanhu saka zvemuchabuditsa mukati umwomwo maringe neroja riri kubva kumauti silinda richiraramira wapo chezvinoita paakuchishata manje paari kuraramira pari kubiwa saka handizivi kuti community inoti kudii asi mudzima wako monani kuzokumba nemadomasi akawana mugabe kwaini mbuya kwaya akafika pano makuseni aguti kurode kudara akati mbuya ndavaine chingwa maimbo mwaiwo tii kwaiwo chochizoti manheru kwaraa kuti masikati akati madomasi andakabva madomasi akawanda kwabumba muzotionawo kudara chingwa nemadomasi zviriyo kumbayo makuseni akazi akauya nechingwa rofu rechingwa kwayanga nemarofu wamatatu here uchosira mbuya akati mbuya imbomwaiwo tii chingwa iyi masikati ochoya neplastic bag remadomasi akandabva madomasi akawanda kwabumba mbuya munabikawo akati asi mozotionawo kudai mukazwa chinhu charehwa pamberi pedareka ngandibobvunza mugabe makaenda nechingwa here kwambuya wakaenda nechingwa here kwambuya sezvaari kutaura nematimati mbuya maiguru tite oda zvinhu zvinzuke zvakaramba chingwa maiguru nemadomasa Mugabe wakaenda nechingwa here nematimati pambuya aya
Ndozozwana. Ndakadarika chasi. Wakaenda nechirwe Hongu. Pamusoro dare. Apa tinoona sekuti tingaswera teitenderera. Kutenderera kwedu kuri pakuti ava vari kunasa kupe umboo huri pajekerere kuti vanoshanja. Uyo unozwi unoshanda pachigaya chauyo. Asi wazviramba zvese kuti munogara mwega ngoti uyo unotorwa kuti uyu unosere kutoziva kuti uyu ana anogara ega kunge baba acho ari somewhere kwenguva yakareba ari kuchipatara nekudai dai anditika. Saka vanaona uyu wacho vanhu vanoshanja kuba zviro zvenyi zvevanhu. Saka tingatopera teidini mambo tipe decision yevanhu kuti todini kana kuti anhu amweni anobve kwetu nguva kweyari kaire ngenyaya yembavha hazvishandi bai. Isusu eshuwa ingatoperi nyaya ino tingatoswerera amugabe imwe zvitoripo ngezvekuda munobvumira here kuti mushandire kuna mbuya aya akabirwa mafoni muwadzosera mafoni awo nekuchiti muchikone kuriiritirana ngekuti kamwana kamwakagara nako pasaidhi awo kana mukomana titi ungakona kutenge fertilizer ungakona kutenge mbeu kuti arime mumunda zvakunetsa munokona here kuti mudzosere anhu kune zviro zvakatorana sinzi mimamusipo moshandira zviro modzosere kuna anhu moende kuna sabhuku kuti sabhuku waye tiri kugarawo munzvimbo kwedu ngekuti onai zviro zvashata izvi amuchazozvikoni mwaane makore nemakore sabhuku rutoti hatitomuziba kuti muri muno kana kuti mukafa tinozomuperekedza sei kumba kwenyu. Anangaende uchikora asabai. Kuti munokwanisa here udzosere mafoni ambuya aya. Mafoni mangana mwakatorerwa ino. Wazi ndakatorerwa mafoni 4 zvivudzi zvingani. Matachi magana. Vaisi zvivudzi zviri, matachi mairi nemachaja acho. Munokwanisa here kutengera mbuya aya. Mozotengera futi uyu zvamakatora futi uyu ngoti ana akashanja ngani ngenyu modzosera futi zvamukoma aya. Nekugadzirise madhoo ambuya aya. Muchiriritire mhuri yenyu isazoba. Kuda kudiwa pera. Ndinotenderana nazvo. Ndinotenderana nazvo zvekutenga. Ndinoshanda kusvika takabva zvinhu zvevaridzi. Period yacho. Zvare zvakanaka. Kana yaibva. Yaitokungoti uchada kutsabaduka abvuma umbavha hwawo. Zviri clear. Ende akubvuma kuchajiwa. Tisunungukai. Kungoachaja ngokuti ari kuda kuonini but team 2 in iwo sergeant wacho ka mese musati maenda ka nanga timbotesa mombo badala ngenyama chipa period yoti anokwanisa kubadala rini nyorera daika unoshande peo ndina vandoshanda apashanda zvakanaka tiripo next court tiriudawo kuti anzi uwe uchiona zvinhu zvese zvakabuwa kune zvimwe zvisina kana kutaurwa apa zvakatodiwa zvekuti zvandonyararwawo hazvo but tikumbira kuti next court munotiurirawo kana mune half down yezvinhu zvacho zvinokwanisa kutibetserawo zvirikuzika iwo wacho kana iwo unokwanisa kana kumirawo muchizwawo nyaya dziri kutaurwa apana kupinda mukati mbuya onesana nemupurisa after now mafoni 2 Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkach MTV tinodzifamira Dojipondora, Dojipondora,